Makuya kana pamungori business phone. Sha. Hamuna kana ngwe to communicate kana tombotaurawo. Totaura mwana. Asi ndakutodzokera. Iwe unozoona ndinga driver lori. Kana driver marori time yekuenda paWhatsApp ndiona. Aiwa kubva mauya hamuna kana nyanyeni. Ungori business phone. Tibonipewo phone yetu tomboona zvairi. Tone phone. Aiwa ndoda phone. Tone phone. Waraonesa nini manje? Phone ndani kuzotore. Ngori che password. Password? Lautsvaga zvandatsvaga. Je. Waraonesa nini manje? Impanya. Phone ndani kupanya handisi kudana phone. Handisi kudana. Ngokuru wanga. Ndenge kusikana. Kana ngabona tubota. Apo wawuya. Ndakawaona ndakadzonesa mwanza. Ukaronesha madzambiro. Ukaronesha madzambiro. Ndokudza pakachipa. Ndinonuza. Ndokuenda ndokwazonza. Kwanza. Kachezwa na mmeri wako mwana muroyi. Mmeri washanza kukuraira chakazira kupedza kuti muroyi. Ndokuuraya kuona. Uraya. Andinazvita. Yawakanisa. Kuti blame. Wakana ndine maureni. Wakona hapo kwa dona. Chamarja kutoza induza. Saka. Iwe. Domestic violence inamunaka I know. I don't know everywhere. Zambia batenda kana South Africa. I don't believe domestic violence. But here nika kudela kana ndita so. Ndita so zvinozogara nemunhu asina kubvisira mali. Makapa bvisira yake kwa namfungi. Iyo chira ndikabvisa iyo kabati chiwa ndine vana ndese. Munhu ndogara naye. Mboza ndavhunduka mfungi musadaro mfungi. Antotenda iwe nasaba. Ndatonyara iwe baba. Ndakwadza naso. Musadaro mfungi. Sora kwapinza mubedroom usingafungire. Sora. Omanaka aiwa ndinototika omanaka mochitongoto inchega ndinotaura nawo mfungi. Taura nawo. Asi zvazi ndofana ndikaya kuno ndofana kuwana time yakanaka yekuzorora ndiri kumba. Ndakasununguka kwete zvokuti ndinenge ndichingotya kuti ndichazonzi chakadai ndichazonzi. Ipapo zvino ndingatonedzera kunzwa akabatire foni. Anzida kuipwanya panzi. Iyi foni yangu haina kana chitenge chirimo kana chii. Haina kana password. Aminotanga kubvunza zvepassword ipi akatibvunza. That's so bad. Alright, pakuda kubata kuona zviri mufoni. Imagine. Manje munoziva zvakaimba kana Romeo Gasa akaimba kuti foni yababa imhiri pini. Handi akaimba. Haana kuimba here. Ichokwadi zveshwa ndo zvinozonetsa. Chirega inini asi anoboterera masongo. Haatereka masongo acho. Ana Gasa anokuridza haaterere. Aserera kana ini. Alright. Ndodiko umana dasha webody. Sorry. Taura nawo. Sorry. Taura nawo. Zvakanaka nezuro mfunge. Alright, chega nditaura nawo. To disappoint ka. Umana kati. Ndasvika mfunge. Mother, I'm very sorry. Mfunge ndine urombo. Kudai. Pakurwadza. Kune yakabvira papi nayi sisi vangu. Yakabvira papi nayi mfunge kuti boost kudai. Nye phone. Kumama mate phone here, mama ndivo. Hadine phone yake. Umaida mama vakumbira phone. Asa mna kupinda ino. Kana mane password. Wakumana munozoti nyaya dzemafoni dzisizi togara udzinzwa. Kumareserve uko tichidzinzwa pamaredio Zimbabwe paya. Dzingotaurwa tingonzi domestic violence. Imunoziva katika ndazonyatsoiwitnesa zveshuwa. Hadine phone yake, varume hadine mafoni. Asi yangu anobata.
Very sorry mufunge. Munozotika ini ndosaka ndakakuzai pai kuti inini ndizvousista ndozvandinoona nekuti izvi zvika izvi shora ndinasisongo irohwa zvekuti nemurume vakatozvosvika pakuurayiwa nemurume sadariyo nawo madomestic aya noti kana zvatotanga ndekekutanga here kukurova ndozvaari totogachinetsana asi muchitorovana zvakanyanya nguva dzese zvakaoma mufungi inga zviri muzimba zvakaoma mufungi ndasikatotokudza zvangu havanzwi babe vangu panyaya dze takasikana saka ichiramba nefoni yake kuzvavari baba vakasvika mufungi iye ngavasadaro mufungi ingwani muri munhare raiti wani mufungi ndandavadedza pamwe vari kuuya kuti ona kuti ringayananiswa nesei ndine urombo sisi ene ndakanzwa mere nezuro ndikati sisi vangofa mukatumu kondaimbozoti ndozvavari chitangire vangu mushe mamkeni mushe mamuchire makarara sori ndakukumutsa ichi ndakatozapera dharwa pesa zvirizve aiwa zvezvaitazvo kuraita kwenani kuraita bangu ndisingakupedzere nguva yenyu zvakanyanya ndandakudedzerai panyaya yakaitika nezuro iye manero hanzi chiuru zvakunetsa kuteva aiwa kana ndandichitongoti hangu munongoziva kuti sezvo ini ndakazosvika pakupindura nyaya iyi ndikaona kuti ndo zvaitika inini hangu ndiri munhu wekuti nyaya yemheruzhonga handiikwanisi